video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Okay. Well, takatarisa culture mazwano nepatakatanga especially nini zvangu indakatanga ndiri munaita zve-international dance chete. I wasn't involved in Zim dance music. Those days Zim dance music yanga ine very few names, of which these names vanhu vekutoti vanga vasikatomborekodwa chino vaingoimba ma freestyle because indairidza mbawa like okay let me take you back. Ndakatanga ndine sound rangu rainzi King Sound. It was a one man band. Chirwa mangoma chendo na Tropicana Chub bandefarira kusine chizvangu haya zvisala ndizvo zviri zvangu. And then this one ndinapinda muchubu ndakangoti ndamboridzo ma clash because kwaitwa ma 10 sound clash 20 sound clash. Banda ndo ndakalinga na mukoma Etherton. Etherton names zvangu vera udara before the bowers. But banda edoridzo chi. Banda bene ma CD yangu anenge 3 or 4 ma CDs angene mangoma manyowa nje. Banda to qualify banda number 2 dero pa clash. Ndandeta number 2 ndikafara singete. Banda unyezopucha chi sound rangu King Sound. Chirwa mangoma. And then banda zo join a stereo 1. Mukoma Etherton vata we join a stereo 1. Ta join a stereo 1. But when I imba manjika, my days wayo kwangu na daddy distress culture kids. Cause when I imba tewa wana ka one bagore, pa yetu kwa City Sports Center, 100 sound clash. Ndo pa yewa na imba pa. But vachinja wanga singa record. An APT yangu aripo culture kids, Winky D, daddy distress. Cause daddy days yero, cause kuna wangu imba, wangu wasinga to imbe shona kaza chose. Vaitu imba sana kepoto wezi ana dadza. Ndo vanhu vataiziva kuti ma-artists ari kuimba vanga vasinga record vainge vazongoimba mbawa. And those days ndikati chiko pane mwanga Kina was there. Kina ndiye mwakauya aiya kubva kuti ada kundodoshi ndikudawo microphone because mbawa wanga vasingapiwa mic zokumhanya zongoindoimba zvezvo vanga vasingananzvi mic yanga iri isusu ma-MC tisaikondrora zvinhu. Saka from those days vanhu vanoimba vakatanga kuwanda vapavhurawo Red Fox ndiyo yakazowanza limelight kuna vanhu vanoimba wanaimba ngokupiwa mukana like the likes of Smiley aimba ari MC futi sangana vapfana vakewo vairikurutawo. And then vazotanga nyadzi pa radios takutodziwa pa radio pepe because radio takatanga chiridza ndiri judgment yard tiri under judgment yard ndasingaridze in fact ndaingonojegerawo ku judgment yard kuti yangena vanhu 4 saka ndaingojegerawo pepe kaingoendawo ne team chi vandazongotangurova kwenda basa handichaenda ku radio ndangoenda chikubhawa. And then vandazofonerwa ku radio nzi pane vacancy ripe kuti kaslot kuridzi takutora mungomba radio becha kutomhanya ya Bishop Palmer. Ipapo ndo ndasiya judgment yard ndakasiya judgment yard I think about 4 years ago. And then ndakati zvinhu zvangu ndega. But my days isusu ataita zvokudza mbawa isusu ma artists vairova mangoma nemoyo wese because mic yangu asingatambise mukana kwapiwa microphone because mazwano handisi kushora zvangu kana ndikudzikisira but zvasiyana isusu pataikura because vachiri mufana madezi mazwa ndakura kaini waitu munaita kapiwa mic kuti aimbe soka the people would appreciate. Hakuna munaitengwa nemakeni kuti arakashoma kutengwa nemakeni kunze wasugona kuimba. It was very rare. Saka those were the days. And content yebudiswa malyrics yayo chayo angatori different ne amazwana ameka na kuna waiziya daddy kwangune mwainzi Smiley angari MC yo Silverstone family ndo vanataiziya venyimba because daddy aimba under stereo 1 Smiley aimba under Silverstone angari ma MC but vaimba futi sapa izo cause kudara paitwa instrumental mbawa rhythm nyona kauya soka paitwa instrumental sapa izo ndo paimba chi ana major iwa vorwachi vorida pepe ine mangoma ujamaica uzorira because it was more like it was 90% Jamaican music 10% Zimbabwean music. Over Zimbabwe music vanhu kuti ndangojaira kuvaona kuti ndo varipo but no one really followed kuti vana vari kuita sei. And then ukaita ana Potato personally maonera angu ni munhu andaiti pane kunonzi kutoaster kweko kutoaster wezia Potato aitoaster kuti vamwenza ana Yapi Bantan ndo vanaimba but vanga vari vashoma zvokuti vaingoimbawo zvavo but
zvokuti kuwafollowa zvotera mazuva zvokutera apana kuti abudisa song yake otera kuti ada kutodownload song yake taingonzwira ipapo zvogumira ipapo. So culture those days ma-MCs ndo usually vainzi vaitoimba because mazuva ano vanhu vanoimba kumuti omeke kuti vanhu isimbisa bhawa havazvigone. Saka kudhara Beja yaibata mic achiimba futi, Dada yaibata mic achiimba, Smile yaibata mic achiimba. Saka the culture was more like ukata MC wefana watoimba ndo kutongo zvaitika kudhara kuzanapota tobata vantu bata winga aitu bata mic vatanga kuzoimba sizvo ndaungoitwa mazuva nini mazuva ndakuimba. So culture yakudhara, and it was, I think it was personal, but it was loyal. Kana uri munhu westereo one wangori loyal kustereo one, wanga usingaende kusuva zvinhu zvachose hai zvamazuva ano zoti ndingaita collab nauyu vada izvo hai vakudhara vangusina izvozvo. Kwangune maclicks ekuti iri sound inofamba rakadaro, sound inofamba rakadaro. There are so many MCs vangoti vangoti handichaziva mazita achona, but every sound ranga rina MC aitozopedzera kutoimba futi, aitongoimba achiraida nestera yake Jamaican. Kozita vanhu vainzi AGL yanga iri click vaitonge TOK but vanga vari mazimba ndo vataita like the standards aitoenderana neJamaica pambasangana difference. Hence always good and lovely, hence AGL ranga iri click. So madizo nanzana so full active anyedzi mangoma, but tikaona kumane vaimba datombowatsvaga vanhu ava because we need such artists. Vakaita munyame wekuti chakazoputika ayo pamwe achinge wakurawo plus vakaretire because mangoma kudhara tasingaitire mangoma towane mari, taitira mangoma for passion and love yekuti utonzwa mangoma waiziya waitoti ukarova kubhawa 10 dzikachauri pambaka waitorwara ubidza zisingawiswa kuedzi because mangoma tasingaone mangoma tinodzira kubhawa kumba tengonzwa kudhara mangoma asina basa, but mangoma naidzi tainzwira kubhawa kuwana mangoma yange iri challenge. But taizopiona naitha tononga ine malinks nana Jabi yaona mangoma ubva Canada. Saka tantine ka advantage, and isusu sema MC izvo zvatinoita izvi zvinhu zvokuti takakopera skill iri kuJamaica. Kuona ma-interviews, kuona na Tony Martin nichazo vanenge vachiita zvezvi tichingotoro skill mbichana and vatasvika pana. But when you're looking at the artists, the culture yaako mazuva ano ino neyakudhara zvakatosiyana, because waiti kuona artist munhu achiimba last day reshorere ukuona kana culture kid achiimba song yake wanika waimirira next year gore kuti muone futi kechitu. Saka zvakudhara zvanga zvine I think zvanga zvine loyalty kuti wabva kuchitungwiza yokurepresenta fee yokurepresenta mbari pamba zvoku it's a good thing kuti mukabatanaka vibe renda mberi. But kudhara it was one side role because isusu kwatakabva isusu like personally kwandakabva inini ndautangira kustereo one ndakatanga kuSilverstone. kuSilverstone ndaipeta tambo kusimudza maspika toisa mvenyu mabvuku Madbinox na Bango ndakanyoshana na Bango than Madbinox. Saka Bango manje aihosta madance maho mabvuku nekukadoma kuchegutuku aita maho aita mafunctions. Saka ndanishamwa yangu kosamso ndiye akandujidza chi kuna Bango ati amfie song chi but aitakura maspika nitambo to line chi to seta machine chi muchingotwa 3-4 tabi behind the scenes alishaodewa asi mpesa wangu aitobata mic anga we about the same age but yeye aitobata mic akampana so. Saka ndo zvinhu zvakangoti inspire iye aitoimba futi mpesa wangu aibata mic but aitoimba but zvokuimba ndangoti haida kuita chinhu one zvakuvavarira chinhu one zvinosiyana zvinosiyana. So the culture yakudhara neyamazuva ano kwakazongoyawo vanhu vatakatodzidzisa isusu vanhu vekuti takatovadzidzisa kuti vasvike pavasvika kuti aya mangoma because taifollowa like 2008 patangopisa vibes kateo I think inonzi Abisha Palmer ndakatozipiwa rinonzi Abisha Palmer because ndainzi Asha B kana kuti Asha World ndanga ri stage name rangu. Saka manje ninye kuda vibes kateo manje because anonzi Adija Palmer ndichaya mana Adija Palmer akaipa munhu akaipa 2008 tichikuza zvanza hayo tawo kuti Mr Palmer watu Abisha Palmer and then I got a new name but I was Asha B or Asha World. So madeza tikada mangoma akuru zvamazuva zvokuti unoona song 2 days auchada kunzwa tairidza one song iyo for a good 3 to 6 months song ichipisa isingatombamisika. So mazuva ano manje mazuva ano I think technology plus masong awandisa and tikaona kuti direction chaiyo kuti tikunanga papi because vanhu anoimba but unoona kuti munhu aimba magenre ese because kwa dance artist unofana kuva une identity kuti I represent dance music
So mazuva manje vanhu vari kungoita anything chiri kutrenda, whether hip hop, mapiano ichi, people just want to stay relevant. Ndo pandiri kuona kuti apa dai vanhu vakwanisa kushingira pane one type. I've got a very good example wemunhu wandiri kuona kuti munhu wanu makafollowa music yake kubvira kudhara anobvira achinja. Pane mufisi anonzi Dadza Diwe. He's always been a fireman from the start. Anabvira achinja ati yake. Akaimba song hip hop unoti ari kuuya nedanso pa hip hop. Ano keep that identity yake kuti nini ndiri I'm a fire artist. Manje vamwa zvakasiyana. But because chimwe chandakaona futika mangoma akabatira padenga usingazivi because zvine culture, zvine roots. Inotirira reggae music. Old kune anonzi madub, kune skunk music, one drop conscious music. So because dance it's a culture. Haikutengera dance inotengera ine roots reggae. Ona vibes kati want to big Bob Marley ndizoti yakone madhara ngaripo. Saka vamwe avaziye manje angutangira patangire papo. Muti ungora usina midzi saka kuita it's a good thing to appreciate kuti poyo new talent. But so zvina azvike kure and judges vangu but unotoona kuti akuimba but azvina kwazvichasvika. Wow. Zim dance stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3